Ndangonzwa kuti hanzi Valentine. Hanzi chii chakaitika paValentine? Inini Valentine yacho hatoiziva, kana nezuva racho, kana nedate, kana nemwedzi. I don't know anything about that Valentine. Handomboziva kana kuti ndiyo here inombo, because ndomboona vanhu vachipfeka mared red, kutoita zvokutofungidzira. Taura, fungidzira tinzi. Kuti ndiyo here inopfekwa mared? Mared anenge akamirirei? Kuti Valentine yacho Inenge ichiwa nezvei? Ah, ini handizive. Ndati kupiwa nani? Aiwa, zvangu zvimoko inini hazviite zvinhu zvakafumuka kudaro. Oh. Ko vamwe kana vachiti vakuda mari dzemaValentine, vanonga vachiedza kuda kuti vakuti chii? Ah, zvinodhipenda manje kuti iwewe wacho uri kutaurirwa unenge wakamira sani, plus unoziva here? Iwe unganditaura kuti Valentine, inini handina cha, I don't know anything about that. Saka wakatonzi nemhene da kutumirai mari dzemaValentine, wautomboziva kuti dzinenge dziri mari dzei? Ndinobvunza kuti ndechi? NdeValentine. Aiwa, you should explain kuti Valentine yacho chii. Saka tati iwewe neuteaching hwese hwawakaita, wautomboziva kuti Valentine chii? Kuteaching kwacho hakuna word rakafumuka kudaro. Oh. Hakuna. Rakafumuka asi kuti ivhoga. Ari, aiwa, handinamboti ivhoga. Saka kufumuka kweValentine. Iwewe here kune kwawakambodzidza kubva grade 1 kusvika 7, wakambodzidziswa here word rinonzi Valentine? Ah, ah, Natichani? Nokuziva mazita evanhu. Raba. Aiwa, but ona Rambo imbonyarara. Raba ranzi rinombotaura kuti chii? Plus wakaridzidziswa, chii charakakubatsira pauri word yekuti Valentine? But pacalendar rinenge riripo wani, Happy Valentine's Day, 14 Ah, February. Ndinamboriona. Eh? Mudzimba mune makalenda apa, tishaya kalenda, hapana, hapana. Mafoni aya rinenge rakangonyorwa wani. Hapana word, hapana shamwari. Hapana, pa 14 Kalenda February shamwari yakanyorwa Sunday, Monday, Tuesday, Ah, but 14 Wednesday. February kavaimba kanzi happy Ndati, Valentine. Yozotaura kuti January, February, March, April. Yotaura kuvhurwa kwezvikoro nemaholiday. Holiday, hakuna holiday yeValentine yakanyorwa pakalenda. Hatamboti holidays, taringoti 14 February, Valentine's Day. Yani? Eh? Yani? YeValentine. Kunani? Kune munhu wese. Chero ininiwo? Eh. Eh? Inoitwa zvekuita sei? So iwe watoziva? Tataura wani kudhara kuti Ndiye vanhu vanodanana. Eh. Vanhu vanodanana? Eh. Kwavasina kudanana naye? Hamuna kupfekawo mared? Vanenge wati ndinazo. Eh, red ndinazo. And hai, rakatopfuura kudhara. Ah, rakapfuura. Eh, zvakapfuura izvi. Ndisati ndachibvunza kuti makaita sei kupa Saka Valentine. wakaitirwa Valentine? Eh? Iwe? Eh. Nani? Nechimungu. Ndechimungu. Zvinongosiyana siyana. O, saka kwauri zvinyowani iwe? A, zvangu zvimoko hazvizive izvezvo. Apa kukumusha kwakakurira kwa havazivi here? Kuti Valentine? Mm. Anotofunga kuti vamushauri. Oh. Kuti Valentine kunani? So iwe wakatanga kuzvinzwa rini zveValentine? Wakure here? Aiwa, word, I know the word and I hate it zvakanyanyisa, but kuti ndisive kuti ndenge chichitaura kuti zviipika, handidzidzisa zvekuchikoro, basa rinogona kutopera. Wadzidzisa zveValentine basa Mwana rinopera. kuti Valentine, Eh. ah, basa rinopera baba. Dzidzisa kuti zvakafanana nekudzidzisa mwana kuti love, kuti Valentine nekuti love, those words ka, they are related. Pane zvauri kutaura ka, basa rinopera. Oh, saka zvinhu zvekuti Mwana kuti love, dzidzisa mwana kuti love chikoro. Ah, iwe. Saka kwauri zita rekuti Valentine hari exist kwauri, day iroro? Aiwa, zita rinoexista. Ko day iroro? But ka hariite kuti iwewe udzidzise vamwe vanhu kuti Valentine. Wambo zvakafanana nokupinza muHarare High, vonzi "Good morning sir", wotanga topic yekuti love. Kana yekuti Valentine. Ah, iwe, you go home wakapakatira bhachi kana katai wakaisa. Basa rapera. Rinotopera. Ah, iwe. Oh. Sambobva vanyeberwa izvo. There are some topic zvinofanira kudzidziswa. Apa tokata chimoko ndochazviunderstanda. Handiti uri kuona zvokuti Valentine? Saka iwewe, do you think kuti vana vari kuma age 4 years, 5 years vanozviita here zvekuti Valentine? Ndiri kubvunzawo, vanozviita here zveValentine? Ah, vanogona kutadza kuzviita, but vanongaziva kuti 14 February Vanogona Valentine. kutadza kuzviita. Why? Vana Ko vadiki. Christmas? Christmas po. Christmas haiitwe here nemaage akadaro? Vanesa ava vanotoziva kuti 14 February Valentine. Dai unoziva Valentine iwewe? Vanotoziva kuti 14 February Valentine. Ora, zvapera. Iri Asi bo. zvandataura mazvino, hakuna, hakuna. Hakuna Valentine. Aiwa, kana iriko ka, ine maage group, anditi? Sha, Christmas hainambonyorwa kunzi hanzi ine makore akati. Wakatobvunza vana kuti Valentine iko rino nokudza, vabvunze. Vabvunza vari kufamba, vari kumanje kuti, handiti wazvikuona manje ka? Saka zvina zvandinobatsira ka vana vadiki. Saka zvine maages, zvine maage here? Saka it's a fucking day. It's a fucking day. Or even it is a holiday ka, it's a fucking holiday yokuti ine maage. Oh. Christmas, wakamboona Christmas neage kana New Year neage? Alright. Eye, ndizvezvo. Unoti alright, asi wazvinzwa. Ah, ndo matauro ari kuita kwauri. Right, madam. Madam, imi ndimi mukuru, ndokumbira umbobvunza 2 minutes. Mati. Chinonzi Valentine? Ah, hey, amene zvakauya nevarungu izvi. Handi wavanzwa? Asi zviriko. Zvakauya nevarungu, havatombozvizivawo. Alright, abo.